kupi chikoro makapindira kupi uyeze mungade kubva mangotipa rondedzero yekuti zvemagitarezi makazvitanga rini panaka kudzidzisa here kana kuti makangoita zvokuenda kuchikoro mukabva manodzidza makodzi ikoko? Indonzi nomenta pambwa vazhinji vanondiziva ndichinzi Dharanodza. Ndo stage name yangu ine yandoshandisa. Ndakakurira kuMondoro, kunonzi kuMondoro Ngezi. Ndakadzidza ikoko pachikoro chinonzi Benura. Ndakakurira ikoko. Family yangu ingori family inoita nezvemumhanzi, ingori family yandikati pachirungu iri musical. Saka zvekuimba nekuridza izvi zvanga zvingori mufamily. Baba namai vangu vaita zvekuimba izvozvo. Baba vangu vaitoridza gitari. Ndingangoti mufamily medu taingoita in fact zvakatangira kune vamwe vakoma vangu nehanzvadzi dzangu zvakatanga zviri kumbira. Taitoridza mbira tichitoshedzwa kwainzi kumabira tichiridza as a family tichitopiwa mari. Asi inini manje zvegitari ndakazotanga kuzonyatsoita serious negitari igore ra 1990. Asi kumasureko I think gore ra 1989 ndipo ndakatanga kudzidzira banjo rekugadzira negaloni zve olivini zvezvo ndokwa ndakatangira ikoko. Asi ndakadzidziswa navamwe sekuru vangu vainzi Edmo vaifudza mombe ikoko. Saka ndavakandidzidzisa kuridza gitari ranga rine mawaya 4 ronzi banjo riya. Saka ndaiti nini kana vakuita basa zviya nekuti vaishanda vachifudza mombe, ndaitora banjo ravo riya totanga kudzidzira. Ndichidzidzira nekuti ndaiti pavanoridza time yavanenge vachiridza ndinenge ndichiona kuti vari kuridza sei. Saka pavanorikanda pasi totanga kubatawo ndichiteedzera. Saka nerimwe zuva tiri kurima munda pakazouya vamwe sekuru vedu vainzi vekwanhengo ndovanga vane gitari ronzi acoustic gitari iri. Saka tichivaona vachiriridza zvakatishamisa zvikuru. Tikavatevera kuvaperekedza chinhambo chikuru kwavaigara ikoko tichiona maridziro avaita. Saka takazenge takuvashedza umva vatibatisa makodzi. Saka inini mukoma wangu anotwa Joseph Garagara tisi takamba tatanga kupractice gitari area. Saka Jose ndiye akati kurumidzei kubata makodzi umva andibatisawo. Saka kubva ipapo takazotanga kuteerera, uchiteerera paredhiyo uchinzwa music uchiteedzera uchidii ndokungokura kwakazoita chipo chacho. Saka ndingangoti kuzotanga kuridza negroup neband ndakazozvitanga 1995. Ndiri kuita ndichinhonga 1 kana 2 pamaalbum avo ava ndinawo. Saka rimwe raalbum ramukoma nomendita pambwa randinaro rinonzi Ndini Wacho. Pandiri kutora kamba kanonzi Mubate Muse. Hanzi riri zai kazai unoda kuti uribate zvakanaka, nekuti ukaregedza kuribata zvakanaka rikadonha pasi rinotsemuka. Kana riri rose flower kai unoda kupota uchidiridzira ukasadaro rinooma. Mudzimai kaiyeye Kambo Mubate Muse vakomana veZenya Expresso na Dharanodza paalbum Ndini Wacho.
bata rafu rinopwanyika wako mubate mushi murudo mubate mushi kana kwasutsa womupa zvinogutsa nguva yechando womupa zvinodziya nguva yezhizha womupa zvinodzivirira nekuti ndewavo
indete nhova inotamba mubate mushe mudzimai ngacheche nyama indete nhova inotamba mubate mushe chimoko kacheche nyama inete bonzo idete mubate mushe chimoko kacheche nyama inete bonzo idete mubate mushe ari wangu irosi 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 kushaya mvura rinoma ari wangu irosi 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 kushaya mvura rinoma wako Jose Izai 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 kubata rafu rinopwanyika wako Jose Izai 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 kubata rafu rinopwanyika ruva rako kushaya mvura rinoma Zai kubata rafu rinopwanyika ruva rako kushaya mvura rinoma Zai kubata rafu rinopwanyika kana kopisa womupa zvinotonhorera kana kotonhora womupa zvinodziya kana konaya womupa zvinodzivirira nekuti ndewako